waita zvakanaka ungafari here? Waita zvakanaka ungafari here? Idawo kwako sezvaunozvidawo, idawo kwako sezvaunozvidawo. Icho ndicho chinhu chakanaka. Kudawo kwako mugogara zvakanaka, muchakomborerwa. Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kufunga kwamwoyo kwose kungoriwo kwemunhu zvake. Mhinduro inobatika inobva kumusorosoro. Tenzi wakarurama ndiye muridzi wezvinhu zvose. Ukaita zvakanaka ungafari here? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Hakuna nomumwe chete wavakasimudza akadona. Kana tenzi vazarura ungafara ndiyani? Kana tenzi vafara ungazarura ndiyani? Hakuna nomumwe chete ungamira navo. Iwo tenzi wakarurama muridzi wezvinhu zvose. Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Takapiwa mitemo tichengetedze, takapiwa mitemo tichengetedze. Pakauya iyo mitemo zvirindokuwanda, pakauya iyo mitemo zvirindokuwanda. Idawo kwako sezvaunozvidawo, idawo kwako sezvaunozvidawo. Chingoriwo chinhu chakanaka. Kudawo kwako muchagara zvakanaka, mugokomborerwa. Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Anoterera anotsvaga zivo, uye anoterera anotsvaga zivo. Maziva zvose zvimwe anorega nokutsva, maziva zvose zvimwe anorega nokutsva. Ukaita zvakanaka ungafari here? Uriwe waita zvakanaka ungafari here? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Jesu makaurayiwa musine mhaka, tenzi makaurayiwa musine mhaka. Kuitira ini nehama dzangu tigosunungurwa, ini nehama dzangu takawana nyasha. Chidawo kwako sezvaunozvida, chidawo kwako sezvaunozvidawo. Chingoriwo chinhu chakanaka. Kudawo kwako muchigara zvakanaka, mucharopafadzwa. Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiyani? Kana tenzi wafara ngafura ndiyani?
waita zvakanaka ungafari here? Waita zvakanaka ungafari here? Idawo kwako sezvaunozvidawo, idawo kwako sezvaunozvidawo. Icho ndicho chinhu chakanaka. Kudawo kwako mugogara zvakanaka, muchakomborerwa. Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Kufunga kwa moyo kwose kungoriwo kwemunhu zvake. Induro inobatika inobva kumusorosoro. Tenzi wakarurama ndiye muridzi wezvinhu zvose. Ukaita zvakanaka ungafari here? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Hakuna nomumwe chete wavakasimudza akadona. Kana tenzi vazarura ungafara ndiani? Kana tenzi vafara ungazarura ndiani? Hakuna nomumwe chete ungamira navo. Iwo tenzi wakarurama muridzi wezvinhu zvose. Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Takapiwa mitemo tichengetedze, takapiwa mitemo tichengetedze. Pakauya iyo mitemo zvirindokuwanda, pakauya iyo mitemo zvirindokuwanda. Idawo kwako sezvaunozvidawo, idawo kwako sezvaunozvidawo. Chingoriwo chinhu chakanaka. Kudawo kwako muchagara zvakanaka, mugokomborerwa. Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Anoterera anotsvaga zivo, uye anoterera anotsvaga zivo. Maziva zvose zvimwe anorega nokutsa, maziva zvose zvimwe anorega nokutsa. Ukaita zvakanaka ungafari here? Uriwe waita zvakanaka ungafari here? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara ngafura ndiani? Jesu makaurayiwa musine mhaka, tenzi makaurayiwa musine mhaka. Kuitira ini nehama dzangu tigosunungurwa, ini nehama dzangu takawana nyasha. Idawo kwako sezvaunozvida, chidawo kwako sezvaunozvidawo. Chingoriwo chinhu chakanaka. Kudawo kwako muchigara zvakanaka, mucharopafadzwa. Kana tenzi wazarura ngafara ndiani? Kana tenzi wafara